Ndiye Yesu Kristo mwanakomana wa Mwari wakapupurirwa nemukuru wakangati Elihu aina Salomu pachikoro chimaprofita pazowa ni ku Egypt. Elihu achipupura zva Yesu Kristo mwanakomana wa Mwari nezveushe hwa Jesu hwamazuva kupedzisira the divine commission of Pomers of Africa. Elihu achitaura nezva Jesu ari pachikoro chimaprofita pazowa ni ku Egypt. Elihu akataura achiti, who are ordained to lay in solid rock, a sure foundation is stone, on which the temple of the perfect man shall rest, a temple that shall never be destroyed. We measure time by circle ages, and in the gate to every age, we deem a milestone in the journey of the race. An age has passed, the gate unto another age flies open at the touch of time. This is the preparation age of soul, the kingdom of Emmanuel, the kingdom of God in man. Wamari watiri mahuri pamazwani kupedzisira umambo hwa Jesu wakatuma Paulo ya Afrika